Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashe, please ndivigeiwo chitupa changu. Inini ndine nyaya yangu yandinodawo kutaura. Ndakakura ndichichengetwa nabamukuru. Bamukuru ava ndimukoma wadhedhi vangu. Ivo dhedhi vangu mafiro avo avakazongoita vakangowirwa nedombo, ameno kuti dombo iroro rakavatema rainge rabva kupi, but ndizvo zvakaitika kuna baba vangu. Baba vangu pavakawirwa nedombo iroro vainge vari bhizi vachigadzira kumatanga. Asi ivo baba zvichitaurwa zvinonzi hanzi vainge vabva mukutukana namukoma wavo, because matanga iwawo ainge aine pamuromo. Nanhasi uno matanga iwawo angori nepamuromo. Nekuda kwekuti ivo bamukuru havatendedzi munhu kuti ange achigadzira matanga iwawo, kunyangwe mombe dzikapaza sei matanga iwawo. Ivo bamukuru vanoti musabata matanga angu. Kana mombe dzikapaza matanga, vanhu vanofanira kuvamirira paya pavanozobva kuHarare. Ivo bamukuru vanobva vatanga kumagadzira patsva. Zvekare pamusha pedu pane imwe imba iyo yainge ichinzi ndiyo inogara maturuzi abamukuru, asi hakuna anotendedzwa kupinda imomo. Takangokurawo tichingonzwa kuti mumba umu ndimo munogara maturuzi abamukuru. Nanhasi chimba ichocho chichingoriko kumusha uko, but imba iyoyo yakanaka. Padzimba dzose dziri pamusha pedu ndiyo imba yakanaka, itori nematiles. Kunyangwe zvadzo dzimwe dzimba dzepamba pedu dzakanaka like dzimba dzemutauni, because bamukuru pane pavakazoputsisa munhu wose imba yake ndokubva vatanga kurinovheta. Saka dzimba dzepamusha pedu dzakangofanana, dzakangovakwa nesame design iyo yakazounzwa nabamukuru pavakatanga kurinovheta pamusha. Zvese zviripo mukomanashi, pane masola, pane maboho, unotoita kunge ugere mutauni. But imba iyoyo yakanakisisa kudarika dzimwe dzimba, chakangoita one room, so ndimo munogara matools abamukuru. Iniwo handisati kana ndakambomupinda. Ivo bamukuru zvavanoita ndezvekuti vanoti kana vauya kubva kuHarare vanobva varara mukamba ikako, kana kuti vanongorara mumotikari mavo. Kunyangwe zvazvo pamba pedu paine dzimba dzakanakisisa, but hapana pandakamboona bamukuru vachirara mune dzimwe dzimba. Vanongorara mukamba kavo ikako kavanoti ndimo mavanochengetera maturuzi avo. Nanhasi ndizvo zvavanongoita, havarare kumba kwavo kana vari kumusha. Pamusha pedu vabereki vedu kubva kare nakare vakangovakira muraini rimwe chete, takagarisana tose paukama. Saka unongobva pane imwe imba yehama wobva watoenda zvekare pane imwe imba yehama. Ivo baba vangu pavainge vachiri vapenyu vakatoudza bamukuru kuti wadii watora nyoka yako iyi wabva wangodzokera nayo kuHarare kwako ikoko, because pano nyoka yako iyi ichaguma yandidyira vana vangu. Ende nyoka yako kana ikagara yandidyira vana vangu, iwewe neni tinosvitsana kana murufu chaimo. Asi bamukuru vasati vaenda kuHarare pane pavakazondidaidza. Ndinorangarira kuti ivo bamukuru pavakandidaidza vainge vakagara mumotikari mavo. Saka pandakapinda mumotikari mavo, ivo bamukuru vainge vakabata rimwe bhuku. Ndokubva vatanga kundibvunza sekunge vainge vachida kuona kuti kuchikoro ndinogona here. Munongoziva kuti kana uchiri mwana mudiki, kana munhu akada kuita kunge anenge achida kuziva kuti kuchikoro unogona here, mwana wese anozama kurakidza kuti kuchikoro unenge uchigona. Ndo zvavakandiita ipapo. Ivo vakanditambidza rimwe bhuku nepeni, ndokubva vati mwanangu unogona here spelling yezita rababa vako. Inini ndakabva ndati hongu ndinogona spelling yezita ravo. Ndikatora bhuku riya ndokubva ndatanga kunyora zita rababa vangu. But ndakati ndichinyora kudaro ndinorangarira kuti pavakanditambidza bhuku iroro pane page ravainge vakatovhura ndokubva vandinongedzera kuti nyora apa. But ndichirangarira ndinorangarira kuti
peji racho iroro rainge rakazara mazita evanhu. Mamwe mazita andakaverenga papeji ipapo ainge ari mazita evanhu evukama vandainge ndichitoziva. Vamwe acho aiva mazita evanhu vandainge ndisingazivi. After ndanyora zita rababa vangu, ivo bamukuru vakabva vandipa maswits. Vakati maswits awa usarakidza kana ani zvake, dyira maswits awa muhomwe, nekuti kana ukangorakidza vamwe vauri kutamba navo vanobva vakutorera maswits. Ende usaudza kana ani zvake kuti wagona kunyora spelling yezita rababa vako mubhuku randakupa. Ndakabva ndaburuka mumotikari muya mandainge ndiri nabamukuru ndokubva ndaenda ndikanowandisa maswits angu. Ndaita ndichinomatora maswits aya vamwe vose vandainge ndichitamba navo vasingazvizivi. But after zvinhu izvi zvaitika, baba vangu ndinorangarira kuti ndipo pavakazofa. Ivo baba mafiro avakaita vakangokaruka vatemwa nedombo ndokubva vatsemuka mutsipa vakabva vafa. Kubva ipapo ndakatanga kugara nabamukuru naamai guru. Apa tainge tava kugara kuHarare, but ndigere nabamukuru naamai guru vainge vachindishandisa sekunge ndainge ndiri musikana wavo webasa. But ndainge ndisingabhadharwi, but ndiyo yainge iri system yavo ivo bamukuru. Vaingokaruka vandidana. Nguva zhinji pavaindidana vakagara mumotikari mavo, zvisinei kuti hunenge huri usiku kana kuti masikati kana kuti makuseni. Vaingondidana vobva vati mwanangu pinda mumotikari, vobva vaburitsa bhuku ravo, vobva vatanga kundinyoresa mazita evanhu mubhuku. Saka panguva yacho inini ndainge ndichingofungidzira kuti mazita awa andainge ndichinyoreswa nabamukuru zvimwe kuda ainge ari mazita evanhu vainge vachikwereta bamukuru. But now zvandakura ndava kuona kuti vose vanhu avo vandainge ndichinyoreswa mubhuku rabamukuru, kana ndikazvitarisa nawo vanhu vose ivavo vakapera kufa. Ende zvisinei kuti munhu iyeye wandakanyoreswa mubhuku ainge ari munhu mukuru panguva yacho kana kuti ainge achiri mwana mudiki, but vose kana ndikavaverenga vakapera kufa. Zvinhu izvi zvinondinetsa because pane pandakatombozamawo kuenda kune umwe muprofita kusazivawo kuti munhu iyeye zvinhu zvakazomurova mushure mekunge abva mukundibatsira zvainge zvabva kusaidi kwangu here kana kuti panewo kwazvainge zvakabva, sezvo pandakasvika pamba pake painge paine vamwe amai ndo vandakatanga kunotisa vainge vakamirirawo kubatsirwa. Amai ava ndisati ndapinda kuti ndinge ndichibatsirwa vainge vatombobatsirwa ndokubva vanzi vambobuda panze vange vachimbogara. But ndakanotisa kuti amai ava vairakidza kuti munhu aiva nemari yake, ende vainge vakapaka rimwe zimotikari ravo rainge riri zihombe. Asi dambudziko rainge riripo ndakaona kuti mwana wavo manje ndiye ainge achipenga zviya zvainge zviri very serious, zvekuti mwana wavo ainge achitozvidya ruoko rwake. Saka muprofita uya akangotanga kuchema ndokubva angotanga kungotiza achibva pamba pake akananga mugomo. Mukomanashi muprofita uya akazowanikwa after 4 months ainge akafira mugomo imomo, asi vakamuwana ari mune rimwe bako. Asi iye paainge ambondibatsira mushure mekuzondiudza kuti ndimbobuda panze zvishoma, ainge angoti kwandiri, ndaona mudungwe wevanhu vakafa. Vanhu ava vakafa vari kufamba vakaita mudungwe vachikuteverera kwese kwauri kuenda. Kumba kwabamukuru kwaisabvumidzwa kuenda kumaprofita. Saka ivo ameno kuti vakazviziva sei kuti ndainge ndava nekatsika kekupota ndichienda kumaprofita. Pavakazviziva vakabva vandidzinga pamba pavo, but ndadzungaira nenyika mukomanashi. Marriage chaiyo yakandiramba. Ndakatosvika pakubatwa chibharo nemurume uyo wandakaita naye mwana, but paakandibata chibharo, paakaburuka kubva pamusoro pangu, iye akabva angoti hausi mukadzi, ndokubva atondisvipa pasi. Iye akangoti hausi mukadzi, uri chikwambo iwewe. Apa ainge abva mukundibata chibharo ndiko kuzotoparara kwakaita marriage yangu nemurume iyeye. Mukomanashi, apa ndipo pandimire pari zvino. Upenyu hwangu hauna kana kwauri kuenda nako.
Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Kochiko chinenge chamboitika pamunhu. Hanzi murume wangu akandibata chibharo ndokubva andisvipa akati, iwewe hausi mukadzi. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Asi please ngatitaurei navanzvadzi vedu mucomment section. Kana kuina anyone anokwanisawo kuvabatsira, please munouyawo kuinbox, then ndobva ndaforwardira. Kana kuri kunzi munenge muine manumbers evanhu vamunenge muchiziva kuti vanokwanisa kuvabatsira, ndinobva ndavaforwardira. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me saID. Mukomanashi, ndine confession yangu yandinodawo kureurura. Zvinhu izvi zvakatanga kuitika apo patainge tichiri kusekondari kusvika inini ndazowanikwa. Mukomanashi, inini nehanzvadzi yangu tainge tichipota tichisangana pabonde. Zvinhu zvacho zvakangotanga kungoitika so fast, takazotongokaruka tava kutorara tose. Zvakaitika ndezvekuti pane umwe musi pandainge ndichida kunogeza, saka ndakangovhura bath ende bhudhi vaigeza. Saka pandakavaona ivo bhudhi vakashama, ndakanzwa muviri wangu wose uchiita kudairira. Nekufamba kwenguva inini nabhudhi tainge tava kungotamba tose zviya zvisina kunaka. Taiti mukunotamba tose chikudo, ndainge ndava kuti kana ivo bhudhi vakanditsimbirira inini ndiri pasi, kana kuti inini ndikavatsimbirira ivo vari pasi pangu, ndaibva ndanzwa muviri wangu kutanga kubvumirira. Kusvika tazorara tose. Takati tatanga kurara tose ndokubva ndazonoiswa jadel ndichiitira kuti ndisazoita pamuviri, but ivo bhudhi vakabva vazoita musikana wavo. Inini ndikabva ndazoendawo kunguwo tsvuku kuti vange vachirambana. Ndiko kainge kari kekutanga kuendawo kumaprofita. Ndakati ndaenda kumuprofita uya ainge achiita zvenguwo tsvuku, mhiko dzacho dzaainge achida kundiitisa dzainge dzichityisa. Ndikabva ndatya because iye akati kwandiri ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka, but ndinofanira kudzoka ndiine tsvina yembwa, huku tema neivhu iro randainge ndazonokora panenge patsika musikana uya wabhudhi. Izvi zvainge zviri nyore nekuda kwekuti musikana wabhudhi ainge ava kutozivikanwa pamba pedu, ainge ava kutouyawo pano nepapo. But inini mukoma pandakaudzwa zvinhu zvose izvi zvandainge ndichifanira kuzodzoka nazvo, ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova. Asi ndakazodzokera kuya kunguwo tsvuku ndikabva ndavaudza kuti ndafunga kuti ndipinde mumarriage zviri nani than kuti munge muchindiitisa zvinhu izvi hana yangu iri kurova. Asi ndakabva ndaudza muprofita uya ainge achindibatsira kuti ndiri kukumbirawo kuti kana mava kundiitirawo minamato yekuti ndinge ndichipinda mumarriage, munhu wacho wandichazopinda naye mumarriage anofanira kuva munhu anokwanisa kundiburitsa muno muZimbabwe. Panguva yacho mukoma ndainge ndichingoti at least kana ndikakwanisa kuzororwa nemunhu anenge achishandirawo kuBotswana, because isusu panguva yacho tainge tichigara kuBulawayo. Ndainge ndisingadi kuya kuSouth Africa. For me Botswana yainge iri nani. Asi muprofita uya akabva ati kwandiri, kana ukarara neni ndinokuvimbisa kuti kunyangwe ndege chaiyo unoikwira. Ndakangoti let me try. Plus at that time muprofita uya paakarakidza kuti aiva nemafeelings neni, akabva angosanganawo neni pandainge ndiine heartbreak yekuti bhudhi vainge vava negirlfriend yavo nyowani. Apa inini ndainge ndisina kana munhu aikwanisa kundibvisa stress, because inini nabhudhi tainge takatoudzana kuti until death do us apart. Saka ndakabva ndangobvuma ndokubva ndarara nemuprofita uya wenguwo tsvuku. Iye akabva ati ndiri kuda kukugadzira zvekuti murume anenge azorara newe haadi kana kuzokusiya zvamuchose. Muprofita uya akabva ati ndizodzoka kana ndava kunguva yangu. Ndiri kuperiod kwangu ndakabva ndazoenda kumba kwemuprofita uya ndokubva azotora mapads angu awo ainge aine ropa
akabva atora pedi riya randainge ndabva mukubvisa ndokubva ariisa mumbiya ndokubva atanga kunamata. Apedza kundinamatira akabva andipa munamato akati, munamato uyu ndikuda kuti paunozodzokera kumba unge uchigeza nawo kwemazuva 3, asi akabva ati usati warara nemunhurume zvekare uzotanga wadzoka kuno kwandiri kuti ndizopedzisa minamato iyoyo. Saka mukomanashi ndakati ndapedza kushandisa minamato uya, one day ndakazoti zvangu ndichingofamba ndokungokaruka ndapinda muGreens supermarket, but ndirimo imomo ndokubva ndanyengwa neumwe murume. Ndakamubvuma ipapo murume iyeye because ndakamutarisa airakidza kuti kunyangwe ganda rake raiva riri ganda remunhu ane mari dzake. Nekufamba kwenguva ndipo paakazondiudza kuti iye aiva nemukadzi nevana vake ende ainge angouyawo kuno kuZimbabwe kuzoshanya. Iye ainge achigara nemhuri yake kuUK, but akabva ati usawara nekuti already ndatokuda ende ndafunga kuti ndinge ndichizokuroora, but kuti ndikwanise kuzokuroora iwewe haufaniri kuita speed, unofanira kuita pore. Zvese mapepa akabva ati ndinokugadzirira. Inini ndakabva ndamubvuma ende mari kunyangwe paakazodzokera kuUK ainge achitonditumidzira mari each and every month. Iye akabva ati ndinofanira kuti ndinge ndichizopedzisa O-level yangu because ndainge ndakafoira, but zvechikoro mukoma ndainge ndisingatombozvidi zvamuchose. Apa tainge tichingodanana zvedu in secret. Asi asati adzokera kuUK akabva ati anoda kusiya andipa pamuviri. Apa muprofita uya ainge aenda kumasvingo kunobatsira vamwe vanhu. Apa muprofita uya ainge akandiudza kuti ndisati ndasangana neumwe murume zvekare ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka kwaari kuti ange achizopedzisa minamato iyo yaainge akasiyira panzira. Saka ndakabva ndamufonera muprofita uya ndikamuudza kuti kunoku madzibaba ndine murume wandiri kufambidzana naye ende nawo ari kundipa pressure yekuti ari kuda kuti ange achisangana neni pabonde. Manje paya makandiudza kuti ndisati ndasangana neumwe munhurume pabonde munofanira kuti munge muchizondipedzisira minamato iya yamakati makasiyira munzira. Iye muprofita uya akabva ati izvezvi chitokwira uye kuno kwandiri uko kwaainge ari kumasvingo ikoko. Akabva ati kwira usati waita bonde naye. Ndakabva ndanokwira ndikabva ndaenda kuya. Murume uya wandainge ndava kudanana naye ndakangomunyepera kuti ndainge ndatumwa kunoona gogo vangu. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndagamuchirwa nemuprofita uya because ndainge ndichicommunicata naye pafoni. Mukomanachi takangoitira bonde mune chimwe chisango, so apedza kuita bonde neni ndokubva andiitira minamato. Akabva atoti handei utonopinda mune imwe motikari iyo iri kutoda kutosimuka. Motikari iyoyo iri kudzokera kuBulawayo. Motikari iyoyo yainge iine mamwe madzimai ekuchechi kwavo. Akabva ati usageza ende uchinosvika ikoko usati wageza ndokuda kuti unge uchinosvika uchirara naye murume iyeye usina kugeza. Kana kupukuta handina kana kumbogara ndapukuta. Ndakati ndasvika muBulawayo ndakazongopukuta hapwa dzangu nekuzora mafuta, asi handina kana kumbogara ndabata kusikarudzi kwangu. Uyawo murume pandakamuudza kuti ndainge ndadzoka muBulawayo and I was ready kuti ndinge ndichinosangana naye pabonde, he was very happy kuti ndainge ndakasika kudzoka because iye ainge atovawo papressure. Akabva anditora murume uya. Chakandinetsa ndechekuti iye akati achingonopedza kusangana neni pabonde akabva ati wow, uchiri mhandara, I never expected that, I am a lucky guy. Ndakabva ndazobatira pamuviri. Iye akabva azodzokera, but ndainge ndaba mapictures emukadzi wake nekuda kwekuti muprofita uya ainge akati anomada mapictures iwawo, but akabva ati hatiiti munamato wekumukuvadza mukadzi iyeye kwete, tinongoita munamato wekuti munge muchigarisana pabarika mune zvakanaka muchiwirirana. Takabva tazonosukisa mapictures aya kune imwe shop yainge ichiita zvefotocopying and printing. Ndainge ndiri inini nemuprofita uya.
asi pandakamuudza kuti ndainge ndabatira pamuviri, muprofita uya akabva ati kurara newe hazvichaita, nekuti kana ndikangosangana newe pabonde unobva waita miscarriage. Saka handichazivi kuti muprofita uya akazonokanganisa mhiko dzake here kana kuti chii chakazoitika, because takati tapedza kusukisa mapictures emurume uya ainge ari kuUK, akabva azondidana ndokubva ati tinofanira kuti tinge tichinoroverera hoko pamapictures emukadzi iyeye. Takapinda mune kamwe kasango ndokubva atanga kuroverera hoko pamapictures iwawo, but zvinhu izvi akazviita tiri padhuze neumwe muhacha. Wainge usiri muhacha, wainge uri muhombe, kaitongovawo kari kamuti kainge kachiri kukura, but kari kamuti kemuhacha. Muprofita iyeye paakanoroverera hoko pane rimwe picture remukadzi uya, chakandinetsa ndechekuti pakabva paputika, kana waputitsa firecracker pakaita imwe noise yakandityisa. After some days mukunotaura nemurume uya wekuUK, iye akabva andiudza kuti mudzimai wake ainge angoshaya zvainge zvisina tsarukano. Iye akabva ati tinofanira kuita zvinhu zvedu nekukasika, because ainge ava kundipa pressure achiti ndikuda kuti mwana wangu ange achizozvarirwa kuno kwandiri. Takabva taita sekudaro, iniwo ndakazoguma ndazoendawo kuUK, but after ndazvara mwana wangu wechi2, murume wangu akabva azonzi ainge abatwa nekensa yepagumbo, ndiyo yakazomutora kensa iyoyo. Now ndigere ndega, shungu chaidzo dzemunhurume handitomborina kana feeling, asi ndinoti kana ndikanzwa feeling yekuda munhurume, ndinoona kuti feeling yangu iri pahanzvadzi yangu. Nyaya dzacho dzakarebesa, ndangoita muzvidimbu. Please batanidzaiwo nyaya yangu mubva maiposta. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Vakanyora mamessages avo akati one day, saka ndanga ndichitoverengawo ndichibatanidza. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, hanzi after God fear women. Hey, zvakangoma hazvo not. Please ngativabatsireiwo mucomment section vahanzvadzi vedu. Hanzi depression imwe inombondibaya, munokwanisa kundinzwira tsitsi. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.